Chiripano nditungamirireyo. Hereja! Raita! Zambia! Mainda! Shakanaka mambo! Why send the money to motion? Harai! Faina! Hereja! Shakanaka mambo! Hey! Why send the Raita? Mainda! Zambia! Taura Masuko! Rich Mainda! Zambia! Motion Mikairi! Why send the Mainda? Motion Mikairi! Hereja! Zambia! Mainda! Shakanaka mambo! Taura Faina! Motion Mikairi! Shakanaka zasumuka zinto zakuraya zamurume Ndamira pamberi pedera ramambo mutasi. Ndamira pamberi pedera ramambo mutasi. Zvese ndezvechokwadi. Zvese zvandotara ndezvechokwadi. Pachinzone mosha. Ndikanyepa chinzone mosha. Ndikanyepa ndichabatwa nemusha. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro dare, pamusoro ichangamire. Inini ndinonziwo Mutsamarowa. Ndine makore 47 ekuberekwa. Baba wangu wakashaika, ndakaberekwa mugore ra1977. Baba wangu wakashaika mugore ra1979. Saka inini ndakambengo ndiri mudzidzisi wekusekondari ndichitodzidzisawo munzvimbo yaHarare kwemakore anoda kukwana 20 anga kutosvika 20 years. Saka ndakatangawo kurwara zvakanyanyisisa mugore ra2019 ndo pakabva papera basa rangu. Ndakarwara zvekutaika njere. Saka pari zvino kake chifo ndichitaika njere asi ndichirapwa zvichipera ndichitopora asi zvichidzokorodzazve. Asi ndisati ndatorwara tinenge tapiwa tsananguro asi dzaishayiwa kundiso dzichinzi hapana kundiso. Izvozvizvi inini handina kuroorwa, handinawo mwana. Asi ndine 47 years. Ndakambodawo kuroorwa mugore ra2000 ndane 23 years. Ndikatotanga ndakumbirwa nemukomana wangu tichitoriwo mukomana nemusikana. Ndikatotanga ndakumbirwa nemukomana wangu kuna hanzvadzi yangu ndodangu remba medu iri. Saka ndakatotanga ndakumbirwa kunoshanyawo kumusha kwemukomana wangu ndikaenda. Vakange vakutoronga zvekutoti vakuda kutoroora. Saka zvinhu zvakabva zvazongopera inini ndakange zinge ndatozvitakura hangu ndane pamiri pachibva pazongosvika papangobva vandatorambirwa izvozvo. Kubva ipapo ndakangogara ndine hangu, handina mwana, handina kuroorwa. Saka kurwara ndokwanetsa. Asi muri mugore ra2019 randakarwara basa rangu richibva rapera. Chakazonetsa 2020 nandatopora. Ndakatopora 2019 asati apera. 2020 nandatopora ndototarisiro ndichadzoka kubasa kungoti chete ndandisina kuzoziviswa kuti nandaiswa paearly retirement on medical grounds. Ndazodzoka muguta reHarare ndova ndakaziviswa kuti nandaiswa paearly retirement on medical grounds. Saka zvisinei inini ndakabva ndazongosvika pakuti taakungozviitira mabasa emaoko ekutengesawo kuti tirarame. Saka ndopa ndakazoti muna 2020 yeyeyi kunana August mandatanga zvekutopengazve. Asi tsananguro tatapiwa asi dzakashaya zvechinyi kundiso. Mandatotanga kupenga ndakazotounzwa kumusha ndisisazivi munana December. Ndandisatombozii chinhu. Saka ndakatorapwa futi mandarapwa kechipiri ndarapwa ndatopora. Ndakadzoka kumba ndatopora kurapwa njere. Saka ndopatakazoshamishika kuti rimwe zuva mai wangu vakati ndoda kuenda kumbono kwakwa kunana September. Mai wabva watoti kwakatsva moto, ameno vakandopisawo moto, vanhu vakapisa nekudhibhi, kubva kudhibhi kutori kure. Vayobva wapisa nemiyadhi medu. Saka mai vakatoti regai ndiende koti ndoda hangu kuisa tunjera pakatsvapo paparika gombo. Mai wachibva waenda. Takazoshamisika mai kutobva kumunda kuti pakagombo ikakako miyadhi medu. Zvandaona vanangu hazvisi kuitawo munda. Tikati mai muone zvikazi ndaona mbiya yakakudibidzwa. Ndobva ndaona mbiya yakakudibidzwa ichibva yapwanyirwapo. Ndobva ndaona mbiya yanga yakakuduburwa iripo. Pachibva paita bakatwa ranga riripo. Vapaita katsvimbo kanga karipo kadiki kakadai. Vapaita nemucheka mutsvuku. Mai wabva wadzoka kumunda. Saka takazongotsvagawo mubatsiri akatibatsira kubvisa zvinhu zviya. Vatati pamwe zvapera.
Saka chakazonetsazve muna 2022 kutanga musi wa18 December ndo ndakatotanga kupenga futi. Takatopiwa tsananguro ndina sisi wangu ndiri kuchechi kwandaienda kwasisi wangu. Ndichitotaurirwa futi vachitoti pane hama yacho here. Ndoda kuti muzive kuti mwana uyu ari kutonzi apenge asi hazvina mwaka banyorerai pasi zvinhu zvandiri kutaura. Takapiwa tsananguro dzandaisitopiwawo nemweya kana kwataifamba dzandaitoziva dedemudedemu zvekuti ngoti sisi vacho havana kukundawo kuya vari kuti vashaya mari vakanonokozotitaurira. Saka zvechokwadi zvakabva zvaitika saizvozvo kuti ndakabva ndatodini pasina nguva 18 December atotanga 2022 ndakabva ndatotanga kutopengazve. Saka ndapenga kudaro ndopandakachiti tadzoka hedu kumba kumbotsvagawo kubatsirwa. Takambotsvaga kubatsirwa kusvika ndazowana mubatsira akazondibatsira ndibva ndatopora ndatogara kumba tiri kutotarisira kuti pamwe ndanda kutodawo kuti kurongo kana kuti ndiende kana private teaching kunotsvagawo basa rangu private college. Ndichisumukawo pamusha ndopandakabva ndangodini taerekana kupera kwamachi gore rino gore rino iri ndatopora kupera kwamachi auda unopera ndopatakatanga kuona hari yakaunzwa paumba. Saka hari yakaunzwa sekuti tinenge titotariswa kuti apa panzvimbo pasina vanhu apa ndopagedhi apa yatopinzwa mukati pane muti apa munzira matinotofamba namo chaimo ndimo muchinyi. Vataona hari yakaunzwa yange ine njera yonge ine neufu. Hatina kuzoziva zviri pasi zvakazozikanwa nemubatsiri notisi takashaya kuibata asi maitonzi mami ine mushonga. Handizivi kana mama musina kunyorwa mazita. Hariyo iyi yaunzwa pasaidi pacho pekuti hari yagadzikwa apa padivi pacho paitooneka kuti aya mavhu aya maoko abvira kujorera. Kana sabhuku wakazvionawo mai wakataurira sabhuku kuti maoko abvira kutojorera ivhu kuti ranga raendwa naro amenoti raruda kushandiswei. Saka zvichiitika izvozvo zvokuchipera vhiki kwakabva kwaunzwa zvimwe hari haina kuzounza kotsvetwa apa baba munzira matinopinda namo pageti yakatsvetwa muri muyadhi muri mukati. Ndini ndakatoti ndiri kutotendera menoti chakanditi nditenderawo nemusha chinyi musiweyo nditotendera nemusha yadhi ndopandakati guga nehariya yanga yakandoiswa futi unga ivhu here nenjera meno nezvimwe kuti tizotarise mukati isusu takashaya kuzvibata. Saka ndopandakazototaurirwa namhaiyo. Saka hari pane zvakauya izvozvizvi pakanga hatitombozivi kuti zvakabvepi. Saka zvakabva zvaita futi kuti paiuya futi nemari dzakanga dziri kurasirirwa dzekare dzataita kana 5 cents yetsuro dzatatisingazivi dzaitorasirirwa kuiona ikarasirwa pagedhi pataitsvera mazuva ese pasina chiripo kwabva takuona yapo. Imwe mari zvayakarasirirwa taindodziona toshaya zoti zviri kubvepi. Saka ndo zvakaitika pasina mwaka Machi achitopera kutanga kwaApril musi wa3 April kana ndisikakanga ndakabva ndatotanga zvotopenga. Saka dambudziko rekupenga racho ranetsa zvobva zvachiti ndichirapwa ndichipora asi zvichidzokerera handisi kuzoti zviri kubvepi. Zvobva zvatiwo inini izvozvizvi mukati medumbu rangu nditori negrowth irimo yanetsa yekuti madhoktors akataura kuti isusu tazvitadza tichifungira kuti mafibroids anga ari kunzi arimo mukati mechibereko mudumbu nemuchibereko zvese. Vakatoti chibereko changu ndandakatombonzienda wobviswe hako zvese obva waoparate kobvisa zvese. Handini ndakazotoramba zviri kunzi noti muchibereko mako mapundu arimo aritoratidza kuti i10 asi guru racho rakakurisa i3 centimeters. Asi kuti titi pana dokta unokwanisa kuzoti anokuoparate wozobvisa tunhu itwo tutu tumapundu wozoita right kusona chibereko chako haakunyepa. Saka chiri mudumbu chakakurisa. Chiri mudumbu chacho chinotamba chaimboita nguva yekuchinofema kudai so pane nguva yachaitonyanya kutotamba zvekuti ndaitoti asa hana yangu yamudumbu kani zvekuti chinofamba chinobva kuzasi kweguvhuku chichiuya kana pakati peguvhu choya kumusoro kudumbu resadza kudhuze nepakati pemazamu kudai chinombochinjika dzimwe nguva kudai zvoti kana dokta wakapedzisira ati haya asi mafibroids 100% asi mafibroids kairi kese nchidzoka kureview dai anga ari mafibroids ndakarapwa vazhinji vangu ine mafibroids akatopera dokta watakarefeiwo kwari zvingadai zvakatopera vakatobara vana vakatobereka vakatozvara ako asi mafibroids mwanangu handichazivi kuti chimbori chinyasa 100% kairi ndadzoka kureview wakati asi mafibroids dai anga atori mafibroids anga dai akapera kare zvako hamenoti chinyi takabva tatoona kuti zvekwachiremba hazvitobatsirwa kutoregera. Saka nekuburikidza nombobatsirwa kwananga ndiri kuitwa nemabatsiri zvinezvi zvaanani kutamba hachichanyanyi kutamba asi kuwanane kwacho ndekwekuti hachichanyanyi kurwadza aba marwadziro achaimbondiita asi kukura chakabvira ndokurisisa chakakurisisa hapana chenji yaninganyatsa kuti chenji iripo ndekundoti chenji yekuitana nebasi pamarwadziro. Saka zvobva zvachiti ndine zvedambudziko rekuti ndinorota ndichidini
ndichindorara nevanhu vevarume ndichingoshandiswa kungoitwa mukadzi asi handitombozivi kuti rakatanga kare kare zvoti ndakatomboita mupostori kubvira kutoita mupostori kutoti nditoye ndisaite mupostori kudai kusiya nekurwara kutoti 2019 vandakapengeswa ndikabva ndauya kumusha ndo pandakarwara zvakanyanya zvekuti kana kuti ndichatakure gemenzire harina kuzotakurwa kana kwekuenda kuchechi kwacho hakuna izvizvi ndamushandirwo wekuti ndinenge ndiri kutongoti Mwari ndibatsireiwo kuti chese chandouya chekuti chinondibatsira ndidini ndibatsirikane saka handisisiri mupostori asi ndakanga ndaita mupostori kubva 2007 kusvika 2019 vandakarwariswa asi zvakatodini kukundikanawo kwedambudziko iri vaindotaurawo dambudziko iro riri rekundotaura kuti remaspiritual husbands asi hazvidini zvakashaya vakazviganhura manheru akutosvika ndaitodemba kutoti dai zuva radini dai zuva rainzi rinodzoserwaro Mwari muchiridzosera kuchiramba ari masikati dai zvaidaro nokuti usiku hwandosvika nenda kuzoti ndaenda kushandiswa kuitwa mukadzi saka zvimwe zvacho hazvizoiti kuzonyatsa kuzvitaura padare kuti ndinomborotowo ndichida kumboonawo kana zviso zvakadai hazvizotauriki nandizi yangu kwariri kubva asi zvakandooma ndo dambudziko randiinaro. It's okay. Saka makambotaurira here vana baba vachipo here mupenyu? Baba wakasoshaika muna 1979 kare kare ndanditori ne 2 years. Hanzvadzi yenyu inozi makaitaurira here? Hanzvadzi yangu inini yakasondoti kubva ndiye baba wekutoti ndiye akapiwa bandiko kwandakaenda ndiri kuda kutoroorwa kwandakatotanga kuchanya kumusha nemudzimai wake asi inini wakanditaurira haana kuzongazotaura kuzoziva kuti zvazofamba sei kumberi kwazvo kuti kuzoroorwa kusaita haana kumbondibvunza inini ndini nyakuzototaura nemurooro wangu ndikati muroora regai ndimutaurire mai guru zvamunoona zviya zvekuroorwa zvakazoramba inini wakambotanga ndipindura muromo wekuti tete kana mazotoona umwe mukomana wechipiri munomutaura kuti inini ndirore munomutaura kuti ndirore ndikamba ndangonetsikana kuti zvinoitawo here zviri kutaurwa izvi vandandonyarara saka hapana wakazombobvunza ba kuti zvakadii hanzvadzi yangu yakazondokwanisa basi kundoti imimi kana angazozwawo nemuroora kuti zvakaramba wakazondonditi imimi kana mazondoda kufamba famba inini ndakunamata handidiba munofamba mega uko inini handidiba inini ndakunamata ndokutaura kwakandiitira hanzvadzi yangu tezvara bambo sumukaiti pamusoro ichangamiri pamusoro idare zita ndiani baba? Ndinoitwa Love More Maroa pamusoro iwe dare wose nemakurukota amambo. Chekutanga ndinoda kuti ndizongoerekana ndapanapa zvinhuwo zvandakatokashkamarawo kunzwa kuti ndakunzwa kunoku. Ndinofunga pandingada kutangira ndikadzoka kumasure mbishana. Dambudziko ratete munoriziva here? Dambudziko ndinoriziva. Ndoda kuti tiwake hwaro hwacho unyatsomira munyatsoona mamiriro akaita zvinhu izvozvi. Takaberekwa tiri wangani? Tiri 7 mumba. Ini ndiri first born. Pane wese muna wakomana 3 newasikana 4. Anonditera musikana, kotera zvemusikana, kotera zve mukoma handiyo panyatiri profile yemurika. Alright, zvakanaka iyi. Ndepa ninyaya. Tochibva ipapo taberekwa tiri 7. Ndinoda kutenda Mwari kuti pa7 hwachoka hapana kana 1 akafa. Mumhuri medu ndaida kuti bambo muri kutaura izvo tisikuda. Taurai baba. Taurai. Tiri 7 kudaro. Matambudziko ese aiitika mumusha. Taifamba tichiita zvese zvataiita tiri pamwe. Tikamboenda kuzviprofita nekuendawo kune wanobatsira kuchiwanhu. Zvese izvozvo ina handina kuona pane chakatibatsira nekuti taibvisa mari kuya mari ichingobuda tichitaurirwa pamwe pacho zvichinzi panenge pane zvisina kuzonyatsogadzirika. Kusvika taita sei
tasiyana nazvo. Inini Mwari akazondibatsira ndokubva azondiratidza kuti munhu ari panyika anorarama neshoko raMwari. Nekuti mukati ndiri munhu haararami nechingwa bedzi, asi anorarama neshoko rose rinobuda mumuromo maMwari. Ipapo pandakaona shoko iroro ndakajekerwa nazvo, ndikaona kuti pakutanga kwaiwa neshoko. Shoko iro rakanga ripo pakutanga rakanga riri kuna Mwari, riri Mwari. Kunze kweshoko ndo pandakaona kuti zvakanzi hakuna chinenge chaitwa. Kunze kweshoko raMwari kunenge kusina chinonzi chaitwa, nekuti shoko ndio rinovhenekera munhu wese anouya panyika. John chapter 1 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi ya 5. Shoko racho iroro ndio randakatenda. Ndatenda shoko. Ndazwa bambo, it's okay. Pakanaka hamubviswi pachitendero. Hapana munhu anokubvisai pachitendero. Nekuti hapana Mwari. Mwari wanted. Saka ndiye anokubvisai kana kukusiyai muri. Saka isu hatisi kubvisai pachitendero chenyu. Asi zvatinoita muri muchitendero. Chitendero chinoti chemai newanochema, farai newanofara. Handizvo here? Saka tine hama yako iri kusuwa, iri kuchema. Tikuti ngatichemetese sezvinotaura shoko raMwari. Asi munoti chema wega. Ndo pane nyaya yenyu. Saka iyo nyaya mubvunzo wangu. Hama iyoyi ndakaitora. Yaita dambudziko irori parakatanga. Ndokubva ndaenda naye. Ndobva tanonamata naye. Zvikaita right. Ndobva abhabhatidzwa. Mucheche yatinonamata isusu. Yatinopinda. Akaita right. No, izwai. Asi azobuda akadzoka zveku. Izwai bambo. Izwai. Nyaya yangu inini iri pekuti hazvibatsiri kupihwa muono, handiti kuti mapihwa muono, asi kana maoneswa motadza kuombonora chinhu chiri kunetsa munhu dambudziko rake ndeyekuti ari kupinda pekuti anosvika pekuti njere dzinodii, dzinorasika, handiti. Saka kana muchiti maenda naye nhasi wogadziriswa, handiti, woita right, zodzoka futi, handiti, andingamugona. Saizvi kuti zviti mini zvamuri kuita zvese zviri temporary. Tiri kuda a permanent solution kuti uyo upenyu hwake huite chii, uite upenyu huri normal, handizvo. Ndandumva pamwe ndichazwa Puruzi akazoendawo kuchipatara kwati kwako akanozi nemadhokota akanotariswa kuona kuti njere dzake dzakamira sei kuti aiswe pachirongwa chemapirisi, asi handina kunzwa ipapo. Ndakaenda naye ikoko akandoonekwa. Wakati chii? Akatoiswa pamapirisi, akapihwa mapirisi, akaita right. Ndinaye. Saka dambudziko paakadzokazve ndo pazvakatanga. Izwa izvi chakamuti aiti right mapirisi here kana kuti shoko raMwari. Zvanga zvichibatsirana. Saka izvozvi muri kuti asara ari pamapirisi asi chisisipo paari shoko raMwari. Ndo zvamutaura. Saka chamunoda imi muri kuti shoko raMwari ndo rinofanira kumubatsira zvese. Ndafara kuti mataura nyaya yekuti maimbofamba semhuri mukataura kuti muri vakomana 3 nevamwe wana, but I'm surprised wamwe wakomana waripi? Handisi kuziva, ndaunzwa kuno. No, takaita 3 attempts tichida kuti tisangane semhuri kuti titaure nenyaya idzodzidzi. Saka chakanetsa chii? Tanga tisingasangani batese. Ini ndakatakura mhuri yangu. Ndo zvandiri kubvunza kuti chiri kuti imimi musasangane semhuri chii? Ini handichizivi nekuti pazuva ratakataurirana kuti tiri kundosangana ndakatakura mhuri yangu ndobva tauya kumusha ndokusvika wamwe wasiko.
Okay. Ndokubva paitazve rimwe zuva futi rakatarwa kuti tisangane, hatina kusangana futi, wakakundikana futi. Pakaita rimwe zuva rakatarwa nana sekuru, vachitaura nyaya yekunana sekuru. Musi wa 12 taifanira kusangana, but ndakazonzwa zuva riya rakunzi musi wa 12 August unoyu hatichasanganiba, nyaya yaiswa kwamama. Right. Izwaika dambudziko rangu kandikuona kuti imi hamuna dambudziko. Because pane zvese zvekutaurwa nemhuri tingatiite muri kuita. Asi sei mazounzwa imi kudai? Wasiri wari kudefaulta kuma meeting wasingaunzwi kudai. Because I was expecting kuti vanhu wasiri kuuya kuma family meetings ndo vanhu vanofanira kunge vaunzwa before this court. Asi vanhu iwona nhasi hawapo, imimi muri kutouya kudare paruzi kuyai kudare remusha munoenda nemhuri yenyu. Ndimi mosungiswa. Musikana titaurire. Ndopa ndisikuziwa. Mirai. Yes. Ini ndoda kutaura hangu iri pamberi paJehovha Mwari. Yes. Inini mukoma uyu atinombobvira takafamba naye kuchiprofiti bo. Zvari kutaura zvoti ndakabhabhatidzwa uchechi kwawo ndikabhabhatidzwa ndarwa rake kutanga kunyeperwa. Ini ndakazozwa nana mai wari kutaura kuti asi isusu tatanetsekana neurwere hwako. Ndopa wakazomangarawo mai ari tomangara kwanzvadzi yake, mai wangu rapo anokutaurira kana nasisi wangu. Akamangara kwanzvadzi yake kuti chinyi? Kuti ndanetseka nemwana asi dangwe remumba medu iri ari uiba kuti tibatane nevamwe vanhu. Hatina kana kamwe kandakaenda muprofiti naye. Kana akasoenda karasa tana mata mai akutendona. Alright, ndaizwa. Saka dambudziko iri renjere iri rekurasika njere iri ratangira pauri here kana kuti mumhuri pane umwe here ari kutaika futi kana kuti ndiwe wega? Inini sekuzwa kwandakaita ndini ndakatotanga kutotaika. Mai uripi? Mai uripo. Mai sumuka. Ndakambozwa hangu kuti muna akambotaika. Ndo zvatira kubvunza kuti akataika mudzinza kumashure before you. Chii chakaitwa kuti aite right? Asi zvandataura hangu ndo chokwadi, mukoma tinombobvira takafamba naye kuchiprofiti kana kamwe. Aiwa, izvo ndazvizwa. Ndazvizwa. Ndatenda. Right. Mazwa nyaya dzataurwa. Anditi mai imimi mati pamakaenda kumunda makasvika mukaona mbiya dzakakwidibidzwa machira machena mabakatwa nenyi zvese nejira tsvuku. Uyai apa mbuya ndibone. Right. Ndoda kuti ndizive kuti connection yezviro izvozvo izvo nekutaika pfungwa kwemuzukuru wemwana wenyu zviri kubatana papi? Izvo ndakazvionawo ndiri kumunda, ndaenda hangu ndiri kuda korima. Right, zvomakazviona kumunda kubva madini ndizvo? Ndakazotsvagawo wakauya kondibatsira kuti wakauya kobatsira wakati hari dziri dzaani dziri dzechii? Hawana kutsanangura kuti dzabvepiba, asi wakandondibatsira kuti zvibve mukati meyadhi yangu. Kubva muyadhi kodini, kopwanya here kodini? Wakaenda korasa. Wari wanhuwo njye here kana kuti chii? Ndakatora wawabatsira. Ndiyo ndotora kuti wabatsirika, hausi uri mubatsiriba kana watadza kubatsira. Muruzwa here? Kana ari mubatsiri akakupa itsanangudzo kuti hari dzabvepi, basa radzo ndere dzakanangana nanhingi. Zvino vanhu ivovawo wanhu iwawo mbuya, izwai mbuya, wanhu iwawo musazodzoke futi bamakavapa marere. Wasakasumudza mahara ba. Ndosaka ndati musazowapevhe mari ba, musazowadaidze zveba. Ngekuti zvawakakubatsirai hapana. Wanhu iwawo handika wakatora hari. Wakatora mbiya. Ndobva waenda nadzo, ndobva wadzoka nadzo futi semhari, ndobva wakubhadharisai futi imwe mari. Izvozvo izvo warudzoka nadzo futi wachabhadharisai mari semhari idzodzedzi. Saka wanhu iwawo kwamuri hawana rubatsiro ba. Chiuda mubatsiri mbuya wekuti mwana aite sewe, aite zvakanaka. Musapedzerwe nguva nehari ba. Miti yese yamuri kuona, miti yese yakazara miti mihombe yese iyi hari dzega dzega. Asi kuti uzoti hari irimo pasi pemuti iri nebasa rei, iri kudei. Umwe uri kutsvaga murume, umwe uri kutsvaga mukadzi, umwe uri kutsvaga kuda kuti murume aite zidofo mumba, umwe ada kuti mukadzi akangwarisa adzikame, umwe uda kuti zvakawanda, umwe uri kutsvaga mbereko, zvakawanda zvine tuhari utwu. Saka tuhari musaite basa nati kostereki bwa. Changamire idzedzo dzanetswa dziri munzira yekuti ndiende ndibude mumba mangu kuenda kutsime. Aiwa, asi mbuyazvo nyaya iripo ndeyekuti mama afamba zvemuri kutaura dambudziko renyu.
Andikadambudzwa mama muri kutaura. Rekurwara. Kare kurwara kwemwana. Wanga wari kuriziva mutanga. Hari kuti mchavhunduka. Muyo mari. Andinga makatovhunduka. Hari tsvuku, hari yakasungwa nejira tsvuku. Nebakatwa. Mukakaukureta mari iyo makabvisa imimi nemari yebakatwa neuka. Yamakabvisa yakawanda. Times 3. Yekunotenga zviro izvo zvino. Zvakaoma kambuya. Zvakaoma. Chiri kudiwa mbuya. Were wabvira. Izwai chiri kudiwa mbuya. Ndechekuti mukaona kuti kumapostori kwaramba, endai kuchiwanhu mubatsire chii? Mubatsire mwana. Andizvo? Mubatsire mwana. Mukanama muri kudzoka kumapostori ka, muri kuona kuti mapostori ari kuona asi chazokubatsirai nekuona kuya hapana. Asi dambudziko ramba richi? Riripo. Zvinorwadza sei kuti mukadzi uyu a qualified teacher, secondary school teacher, Zvanetsa changamire. akati gare zvaita zvaramba. Mukaona pazviri kutomboita, it means kuti chinhu ichi chinofanira kutogadzirwa kuti chinobva chagara chakaita. Saka tiri kutokumbirawo kuti dai kuruziwa nhu tatakabatana zvino ndingonga ndindori ndega nawo wasikana awa wari wairi apa. Mukomana uyu Mukomana uyu uri kwakewo kwaari kugara. asi mukamudaidza ungouya here. Pakuti tifambe manje ipopo ndipo mazwa ataura kuti inini ndakunamata. Ko wamwe wakomana watatu wari. Wakomana wacho iyeyo uyo mukomana wacho usitori pano ndiye ndingo andakatomira naye. Asi mbuya ka regai tikutaurire uyu kana ari kunamata uyu handiti hazvikutadzisii kuita kuchiwana neumwe mukomana munin'ina wake kuti munonzwa kuti chii chiri kunetsa. Hazvikutadzisii. Ari kuramba here kuti mufambe. Ari kuramba here. Tiri kufamba. Saka zvomuri kufamba chii kuri kuzii? Tiri kune. Taurai mbuya nyaya chaichai kwamuri kufamba muri kuzii. Kana ari kuzi ndiye uyu taurai kuti ndiye. Ndiye washo Inini handina kuvarambidza kufamba bandakatovati kana muchikwanisira Imbuya wataurira. Mbuya tati kwamuri kufamba mbuya kuri kuzinyi? Kuruziunganidza naye. Maunganidzana kwokudini? Mufambe muri pamwepo muzwe kuti mbuya chii. vanhu vari kudaro mbuya matsotsi. Muruzwa mbuya? Mukauya mbuya mukati kukiriniki maenda kuti ndiri kurwadziwa nemusoro handiti wozi enda ako kumba womwe mvura imwa mvura yakawanda. Unoti kukiriniki kwakubatsira here? Munhu ukasvika kukiriniki ukati musoro uri kurwadza unopiwa maparasetamo kuti musoro udii upore. Zvino imi kana muri kundoenda kwese kwamusi kupiwa mushonga muri kupedzerei nguva nemari? Tiri kwenda. Mbuya Wangonga wari kutaura. saka wari kutinyi? Wari kutinyi? Alright, regai ndikumbire. Bambo, imi bambo. Ndikumbira kuti mumbosumuke muende kusero. Mbokumbira muende kusero. Nemukadzi wacho. Mukadzi wacho aripo here mukadzi wenyu? Alright, endai kusero. Endai kusero kwebuilding. Awa ndiani awa? Uyu ndi baba mnini. Ndi baba mnini? Alright. Munin'ina wemurume wenyu? Kune nini ningoita mukorora. Munun'una wemurume wangu. Zvokuti mukore imi mbuya muruti watazi dai akapiwa mvura yekuti augarei nhaka angasingagarei nhaka here. Baba munini ndiani? Ndi baba munini. Baba munini. Baba munini sumukai futi. Endana uchimba unoda. Endana kukona kusika wasikazwi bo. Ari papi mukadzi wacho. Vasukwanisa kutaura. Aiwa, awa tataura cheta.
awo tataura chete awo Gara kawaida. yenyu pacheya. Uyo madzimai ngaende futi. Uyo endai nawo. Right. Wo chati kuda mbuya ka. Tikuona kuti muri kuomerwa ngekunongedza. Kuti kwamuri kufamba kuri kuzi apa ndo pane dambudziko. Handizvo. Saka imi tikukusiyai kuti mutaure kuti dambudziko chairo raziri pana bambo munini here mukorore kana kuti mukorore wenyu chaiye. Ndiko kuti mubatsirike. Ende pamwe pacho mbuya mukahla kutaura. Hamuna kwamuri kuenda. Right, chisumukai mbuya. Taurai tizo hazi dambudziko riri papi. Apo tiri unofamba pesa. Riri kutaurwa mukororo wangu neababa munini. Wari waini. Kuzi ndiwo wane nyaya. Amen. Pamusoro changamire. Inini ndatosirira pakuti muna 2019 taimbozwa kuyamwiwa mazamu tinotozvizwa asi mazamu anga akazotosvika pakutosisa mukaka kubuda mukaka muna 2019 kubvira kutobuda mukaka chaiwo chaiwo. Ndina sisi vangu vamwe vari panapa vangu vatori nozvekutaura nechimwe chinobvira kundirwadza. Hanzvadzi yangu inini last born mumba medu yakachata gore rimwe chete nemwana first born yamukomongu muna 2014. Uyu akatanga kuchata hanzvadzi yangu iyi ndiyo inonditeerera yakatanga kuchata musi wa 6 September muna 2014 nanhasi haina mbereko. Hanzvadzi yangu iyi mwana wake achibva zochata musi wa 6 December 2014 nanhasi vese havana mbereko. Zvinhu zvinotondirwadza. Ndiwo hayo masoko aya. No, it's okay, pakanaka. Buya. Chimwe chandandiri kudaka. Chachi chekuti isusu hatisi kutsvaga kuti muungane ba. Isusu toda kutsvaga pekuti mubatsirike. Kuti zvinhu zviite sei? Because uyu abuda pachena i1. Asi wana vari kutambudzika nesemunyaya wakawanda. Musha wese une dambudziko. Saka ini ndiri kuti uyu wechechi kana aramba hake. Asi baba unopinda chechi futi here. Ianglikeni ka. Haanglikeni kana mbanje tinobhema. Don't worry. Unoenda. Daidzai wauya. Inini ndinonzi Nesta Marowa. Isisi ndaneta nenyaya yekushandiswa kuitwa wakadzi. Mazamu angu aya ari kutobuda mukaka. Izvezvi. Pamwe unotorota mafese evanhu vaunotoziva. Dambudziko iri tabva naro kukare. Saka tinotokumbira ubatsirwawo kuti dambudziko redu riperewo. Uyu wakasimudza. Yani ngataure mwacho.
pamusoro iyi kudarika chakara awana ndivana Zita. ndinoitwa Miriam Mapingure kana kuti mai maziva ngei Miriam wani? Mapingure kana kuitwa mai maziva ngei zvechokwadi vakandidaidzawo paina sabhuku hari dzaiswa zvikanzi tokumbirawo musvike kumba kwedu mutibvisirewo hari ndakasvika paine hari yanenge iri pagedhi abva ndaisa munamato ndobva ndatora hari iyoyo ndobva ndati handiite sepatanoikaya mukati macho yakanga ine njira nehufu nemushonga wanga wakasunga ndakaiswa pakati ndatora hari iyoyo ndakanamatira teta vakatanga kutaura mazita evanhu kuti tisitaunza hari pano nguva iyoyo vakanga vambopora ndakabva navo kure ndichivashandira pavakanga vachirwara ndaidaidzwa sabhuku akati ndee mumbonobatsirawo madzimai aya sezvo tichiziva kuti munobatsirawo munzvimbo asi pari zvichivanamatira kudaro vakatanga kubudirwa vakatanga kutaura achitaura mazita evanhu saka ndiri kuona kuti ndo zvinhu zvakatakasangana nazvo changa okay waibuda vachitaura mazita evanhu kuti vanhu ndiwo wakadini vaitotaura kuti inini ndiri mwana waFregas kudini vachitaura zveukama hwavo ndobva ndati isusu tiri manext door zvanga zvakanaka kuti mufambe kure muchitora mugadzirisane zvinhu zvenyu ndo mamiriro azvakaita asi nanhasi zvinototaura ipapa maitikira azvakaitacho patori nemweya unotobuda uchitaura ndoda kuripwa saka pane ngozi ndochokwadi imi muri chiremba ndiri mubatsiri muri madzimai saka madzimai muri kuti makatobata mweya apo mukatohaka iwo paakona kuhaka kutaura pamuridzi wavo unototaura vanototaura pamuridzi wacho zvinokwanisa kuitika here izvo zvizvo zvinoitika ngazviite toni munamubatsirawo kuimba musati ndakukumbira hangu mbotaura musati vadini musati mandinamatira pane taura yenyu mai maita basa taurai tinzwe zvamunoda tinzwe zvamunoda pamusoro imambo inini ndine mutsamarowa ndinoitwa mutsamarowa saka muna 2009 asi nyaya inotangira muna 2009 yakatangirawo pazvakavakuriro zvekuroorwa zvaramba ndatoita miscarriage saka ndaingobudo pane mweya waitobudo uchinzi mweya wengozi ndakanga ndai kutoti pese pese patinoenda kana ndikaenda nanamhaiyo tiri kuereswa ndaingofamba namhaiyo neimwe hanzvadzi yangu ndio inobvuma nanasisi vangu avo yanga yakundobuda ichitaura pese pese saka kusvika bhonzo rangu repahuma iri mukaritarisa iri rakatotsemuka iri ndiri kuhakwa nomwe muprofita saka takazopiwa advice noumwe wamaprofita wakataura kuti aingozi irapa hazviiti kuti chinyi kuti munge muchiti kana kuti inohakwa zvirutoripo ndezvekuti iripwe patapiwa gwara patazoonawo sekuru wakazotibatsirawo sekuru Simboti Kwambana wepamakunike asi nguva yavanga vachirugara mumabvuku saka pakuripwa kwedare iri pemhosva iyi inini zvandakazowa ndezvekunzi hanzi vakangobudisa mweya wacho bva wandotaura wega bva waridzi wemhosva yavo wanga wadaidzwa bva wabvuma mhosva yavo saka zvadaroko kudaro pakuripwa kwayakazoita inini ndakazotoita zvekuzototaurwa inini handinochananga ndiri kuzivaba ndakazotaurwa nzanzi mweya wengozi wakaoneka ukati inini ndakuenda mukazoona zvemukati memusha wenyu mine munhu wafa inini handisisiri iniba inini ndabvira kuoneka inini ndaenda zvekuti kana kubva ipapapo ndichizoenda kumasowe hauna kana kuzombobatwa zvemweya asi zvazvakundobatwa mweya wechikwambo uyu wanga urindobatwa wekunzi kushandiswa ndichitoitwa mukadzi saka kubva ipapapo asi pane munhu wakadomwa wakabvira kunzi wakataurwa ngezita kutaura kuti asi nhingi ndiye wakaromba ndiye wasarori pamwana uyu
asi zvikataura tiri tese pamwana uyu naningi asi zvikazi saka unoroorwa ere ndo zvandakazwa mubvunzo iso taura dema bro taura chokwadi mai vamajekesa asi zvakataurwa zvikazi mwana uyu haroorwi iba kusvika ningi yeyu aombonora asi munhu akataurwa ndi baba munini wangu rapa vanhu vatagara dare tenda kumba dare rakunzi rigarwe chiremba akabva ateerwa nevanhu vanga varipirwa ngozi saka wanga vari mudining medu ndo mawanga wari sisi takagara tiri mukitchen baba munini abva andoti saka ndiani wacho uri kuzi wakaromba asi wanga uri kuziva zvizwa ina handisuzvizwa nekuti nandiri chinyi handinozombozoti chii chakaitika hanzi abva andoti isusu takandoti tisiri kutombofungidzira kuti chii chiri kuitika wakabva andosumuka chiremba asati auya sakafunga kuti mumwe munhu aenda kutoireti kwakuzotoona munhu kutoti anga atotiza aenda kumba kwavo saka kubva ipapo dambudziko harina kuganhuka kusvika nanhasi. Alright, isusu tati madzimai ngawaite tiswe. Maita yenyu zomungogona. Wapiwa flow mbuya wari. Jeyo tenzi munema Jeyo tenzi munema Jeyo munema sima Jeyo munema sima Jeyo Chiripano nditungamirireyo Hereja Raita Zambia Mainda Shakanaka mambo Why send Mainda Moshikana Harai Faina Hereja Shakanaka mambo Why send Raita Mainda Zambia Taura Masuko Rich Mainda Zambia Motion Mikairi Why send Mainda Motion Mikairi Hereja Zambia Mainda Shakanaka mambo Taura Faina Motion Mikairi Shakanaka mambo Shakanaka ishe wangu Taura vazvizwe Taura nawo ini ndaiti Ndamva Marawi Inzi amaroa aita usinye ndataura napazuro paya Sawira ndaita hasha ndada kuuraya ndauraya kana munhu akandauraya inini ndauraya inini kana vanhu vose ndapedza vamaroa ndapedza vose ndaita Marawi ndataura ndikati inini ndamva gandanzara inini avandizivi ndamva gandanzara ndataura parusape ndataura ndamva njerama dhuze gandanzara ndabva gandanzara ndataura inze wauraya zamwana zetu wauraya waramba zaripa zazi za mukadzi zapiwa za mukadzi zauya za baba za Rexio zantu zatera za mukadzi za Rexio za nyimwa zataura zamva njerama zamva dhuze na gandanzara iwe sasandiziwa zada akaka zanditora zandisa zaumba zauyu zashaya za mosha zada zauraya asi zashaya za mosha zaitwa na zintu izi zaunza za mahari za pamba za baroa za drum zataura zaidi zaziya zozose tosipindure zatsitsi ziripi zatsitsi hazina kubara zaana hazisi zaana za msikana zadiwa zaripa za ngozi za Rexio zenjerama haziziye here za zintu zatamba neni zada zauraya zino zauraya zasumuka zindo za kuraya za murume
Wafasa taura. Uruda utaura isha, uruda utaura. Wafasa taura. Wafasa taura. Wafasa taura. Wafasa taura. Kuti mbuya tisizoni. Mbuya muruti. Wafasa taura. Muruti. Zamba Marawi. Muruti mbuya sumukai mbuya. Hey, mbuya. Mbuya Sumuka. Mbuya sumuka mrutana nguretizo. Zamba Marawi. Miraya. Ndichana ngure muzimbo ya baba. Aiwa, tati muruti ya. Inini ndanda kuti baba pamusoro. Ndanda kuti baba wofasa taura. Tarenyu mbuya tanga matara zenu. Inini ndini wini mayowa. Okay. Dadoti kwenda kuti muri kupenga kuti pane zvamunoziva. Baba ndiye uruda utalandika taura. Baba taura itizwe nyaya rutaurwe. Zino zarara nezimwana izifuti zaunza zintu zazo zangozi zazo muzimba razike raiyera za drumu za sisina musha zane zakuraya Mirai alright taura itizwe ndakaona mainini achiuya mai vaitaura zino zada zamukadzi zatiti ziripo zaona zatiti zaita zaana zikati zino zisina zamwana ndidzo zaziswe zangozi zino zada zamombe zada zangombe za makumi mairi iri za makumi mairi za mombe zino zada zamombe za makumi mairi Mirai alright zada za makumi mairi za mombe sekuru nyaya iri kutaurwa nezvayo mune chamunoziva here nezvayo kana za makumi zairi na za shanu za mombe ndo zafadza zadzinza timborina za makumi mairi na za shanu hamuna asi alright ndakatoshama kuona tsamba yako izvai sekuru makashama kuona tsamba yauya handizvo asi tiri kuti isusu nyaya iyi pane here pamakamboizwa before musati maizwa nhasi mumhuri nyaya iyi iri kutaurwa iyi yengozi yekumalawi makamboinzwa here mutotanga kuzvizwa panapa uyo ndinoziva wairwara mumusha mavo sani asha zada zakuraya chaizo musikana kare matichi musikana waizi Judith wafuka kana mainunoruzi waigara panyaka sapa akarohwa kwamani wakazoshaika saka imi muruti here nyaya yamusati mambotaura ndizvo hamunambofamba hamuna kumakambofamba here newana wenyu hakuna mai hamunambozwa nezvenyaya here inini ndaizwa iri kutaurwa maizwa iri kutaurwa nani ndaizwa iri kutaurwa ichizi chii taura izvo makazwa maizwa kuti kudii izvo ndakazwa ndakazwa baba ari kuti nditaure zvazviri kuda kutaura baba baba anga ari kuda kutaura kuti ndakagara pachanzera kwenguva yakareba ndagara pachanzera maini naizouya auya kudaro akati ndatumwa ndisekuru uzi enda uzwewo kuti mwana izvo ari kundorwara indawa yenyu baba akati ndinepo ndingozwawo apo wari pamutare ndinepo ndingozwawo apo ndiko ubva waenda wese ipopapo wabva wasvika wabva wataurirana izvo wataurirana ipopo wobva wati baba ibva ati ndakudzoka kubasa wozouya wonditaurira zvingonga zvadini zvingonga zvataurwa maini naibva asara ipapo manje wobva wataurirana uyu baba wadzoka hake kubasa wataurirana kudaro wobva auya kuzodzoka wobva auya ndauya uyu baba ungoti zvakanaka kwazinyi ngazi izvo ndataurirwa zvacho
handizigoniba haziti hari udidini ukazi handizigoniba sikazoleti saka uyu kuzogara zvaita hari dzekuti handizvigoni kwakwazimbwe nenyaya yehari mati kwakwaziko nenyaya yehari kwakwazi ngezvababa ari kutaura namainini mainini wakanga ati handizvigoniba izvanga wazienda tsvake hari here wazi kuchauya hari here wazi dzikaumusika otsvake zviro zvacho zviri kudikana ino uya mai akati handizviziviba zviri kudikana ndiani zvazviri kudikana kugadzira ndiani anga ari kuzvida wanga ari kuzvida pindurai zviro zvakaitika mukati meumba yangu nyaya iyi handikutanga ivi ari kutaura inyaya yakabuda futi mwana uyu wakanga akaisirwa futi ngozi yemunhu wakanga akaurayiwa futi mumusha kwaMarova waisa pamwana uyu apo ndaiti ndikaenda naye kuchechi ngozi iyayo bva yabuda ibva yataura kuti ndakaurawa ndinhingi nanhingi inini ndakazosumuka zvanyanya zvino vanhu vacho izvo wari kufa ningozotaurirani regai ndiende ndoone mukadzi wacho anga achipo murume anga atoshaika ndibva ndasumuka ndibva ndaenda umba ndakaenda kubasa kwake kwababa munini ndikati inini dambudziko riri kubuda pamwana pari kutaurwa wanhu vari kuzi wakauraya munhu ngozi iri kubuda pane mwana apa kwaMarova saka todini tiruda kuti dai tauya tiungane tiise musoro pamwe baba munini akati horaiti mukamazotaura madheti mungozonditaurira ndibva ndaenda umba ndibva ndataurira wana wangu akati horaiti mai ndibva ndaenda kotora muzikuru usakauya ndiye uyu mukuru wacho ndibva tatoenda kwaMambo tikaenda kwaSabhuku Sabhuku akati horaiti ndazvizwa tikatora wakauya kotigadzirira wekuti nachangamire kwedu kwacho iyo takasuma kwangozviziwa Sabhuku wangu uri apo ungoiziwa nyaya yeyo Mambo akaunza makurukota ake tikagadzira ngozi yeyo ikaenda kumba kwayo kwamajaha ndiko takaripa ngozi yanga iri futi pamwana uyu yabuda musi wacho yotaenda ikoyo wakataura kuti inini ndabva pamwana uyu mukaona chingozomunetsa mumusha menyu maMarova inini handisisiripoba asi mumusha menyu mune munhu wakaromba ndizvo yakasiya yataura uyu baba munini musi wacho haasakauya futi musi wacho tadaidza wanhu paumba pangu wakauya uyu namaikuru wacho une wakanga auraisa munhuyo maikuru wacho wakauya musi wacho akatora ng'ombe dzake dzekuripa dzikaenda koripa ngozi iyoyo kwakusara futi izvi zviripo futi pamwana uyu kubva ipopo nanhasi handisakamboona zororoba pakurwara kwemwana uyu saka muri kuona akazoita shungu yekuuya kunoku izvo akauya kunoku haana umbotaurira munhu ba takazotoziva asvika kumba kuti wabva kunoku haana nemunhu neumwe uya akataurira wakauya ega uyu ndazwa mbuya onai nyaya yenyu zvayakuita ka ndezvekuti chiri kudiwa apa paakuda kuti muise musoro pamwe chete semhuri murunzwa sekuru mbuya murunzwa namukoma nevamwe wasipo munhu umwe naumwe anofanira kuzvichenesa saka hauzvichenesi usipoba unozvichenesa uri chii uripo chirongai mimi sababa mukuru ndimi baba kapaunoisa rongai muende pamwe chete nemhuri yenyu yese iyi monzwe kuti chiri kunetsa pamusikana uyu chii ngozi iri pamusikana uyu iri panani chii chiri kuitika mogadzirisa nyaya iyo pe iyo iyi ari kutaura apa ngekumusha futi iko kwana baba mukuru futi iri kutaurwa futi apa muri kuzwa uri kutaura vaneko wakanga wari kuda kuendesa mwana wawo hawana kuendesa baba waibva waramba nemwana wawo izvo ndakaona ngemadziso angu inini wari kuda kuendesa mwana wawo wasikazoendesi saka ngozi yacho ndiyo wakuunza pane mwana wangu waida kuendesa kwani
iko kuruta urwanjera makwacho Zamukoma zapita, zamukoma zapita, zamukoma zapita. Zaukama zawo zamukoma zapita zachaka. Ndizo zimwe zaunza zangozi zakutanga. Ndizo zine zihanzvadzi zada zaripiswa zangozi. Zaranga zihanzvadzi zacho zangozi zatsitsi zamarohwa. Zino zamwana izozo zarohwa zaita zana. Ihanzvadzi maida kuoripa ngozi. Zaranga nazikadzi zedu. Mambo Peter, ini nyaya dzezi kuti hapana dzamunoziva. Tsitsi yada kuendeswepi? Zaziva zanyaya zaleni tsitsi urutaurwa uyu hamuzivi. Asi nyaya yake yatsitsi kwaida kuenda unoripiswa hamukuzivi here? Saka mukoma akati chii? Haana kubvira ambokutaurirai nezvenyaya iyi. Alright, imi kana mutaizo munoziya baba. Kuti mubatsirike baba imi. Ambatsirike batsirike. Izwai baba. Kuti nyaya iyi kamubude mukati mechi. Mubude mukati mayo. Muzichenese imi. Ndimi baba futi wemhuri aripo. Handizvo. Because iramba ichitaura kuti munozviziva. Imi muri kuramba. Saka hamumanikidzwi kuba kubvuma zvamusikadi. Zvamusikazii. Handizvo. Asi chiripo nechekuti muda kubatsirwa imi. Kuti zvinhu zvenyu zvirambe zvakadii? Mbuya, murudzwa here imimi? Ndinozvizwa. Right. Muri kuti zvimwe zvacho wakadzi imimi zvaiitwa nevarume wenyu maizviziva here? Because nyaya yetsitsimi hamuizivi here mbuya? Handimbozikana handimboiziva. Tsitsi wacho hamutomuzivi? Ndati tsitsi hamuzivi here? Mati? Tsitsi hamuzivi? Tsitsi uri kudombo mai wacho handimuzivi. Asi tsitsi munomuziva here? Tsitsi wacho ndingomuziva. Tsitsi wakaroorwa here? Hana. Sei asina kuroorwa? Handizivi. Handiti ndonyaya yekuti wakauzi tsitsi angaida kutoripa ngozi iyi kubva azoregedzwa kuenda kuripisa ngozi iyi. Ndosaka ngozi yakunetsa mumusha umu. Because akapiwa mukadzi wacho hamuna kuzomupa. Ndiye wenjerama kawo. Munhu wamakauraya ndiye wenjerama. Ndiye uri kutaurwa munhu wamakauraya ndiye kuMalawi asi waigarepi? Kunjerama. Movha maronga imi kuti muda kupa mukadzi anozi tsitsi. Mapamberi tsitsi uya muhamare genza kumuendesa. Saka uyu kudzoka nehasha yekuti makandipa mukadzi hamuna kuzondipa mukadzi wacho. Saka nyaya iri apa ndeyekuzi ndipei mukadzi wani. Saka nyaya iripo sekuri kuti zvipereka. Chigarai pasi sechi sefamily. Endai kwamunobatsirwa semuri, not as individuals. Because mukaramba makahwanda kuti uya hapo. Iyi nyaya haiti sei? Haiperi bai. Iyo zvandingamuona zvazvikuita. Ngozi kana yatanga kuita violent inodarika apa. Inodarika apa. Inopisa musha unotsva. Muruzanduta. Ichai kuti zvinhu zvisaitike bai, gadzisai zvinhu zviri padhuze izvi. Nyaya idzi munodziziva idzi. Kana makatombonobhadhara imwe ngozi. Mbuya. Imwe mbuya. Mati imwe ngozi yakaenda kubhadharwa ka? Saka kana makaenda kubhadhara imwe ngozi. Iyi sei musina kuibhadhara? Yechipiri. Vanhu vacho vari kuramba kuungana. Ndosaka ndikutaura kuti kana nyaya dziri dzapita. Handizvo. Peter akaita zvinhu zvake. Handizvo. Peter wakatofa. Handizvo. Odho kudenga asina kuenda uri mugwati. Haana kumbosvika kudenga Peter. Nenyaya yake yeumhondi. Asi mimi hama dzapita. Chiitai kuti mweya wanhu wakaurawa ndipita ite sei? Izorore. Mweya isakazorora nemiwo hamuiti sei? Hamuzorori. Because imimi babaka mainini mutotaura zveshwa akatouya achitaura kuti dambudziko riri kwanicharikwaniisa. But imimi mobva mafunga kuzvibudisa mukati mechi menyaya. Hecho chibhakera chauya nhasi. Chauya kupi? Kwamuri. Because ndimi muridzi wechii? Wemhuri. Unganidzai mhuri yenyu iyi mutsvage chiremba. Kana matsvaga chiremba wamudawo kubatsirai. Kana mati hadu kubatsirai chiremba. Handizvo. Kana mati tikutsvagirei tokutsvagirai chiremba. Kana mati moenda kuna chiremba wamuri kuda moenda kuna chiremba wamawana. Kuti nyaya iyi iite sei? Ibude pachena mutaurirwe. Imi kana musina chamunoziva sekutaura kwamuita munofanira kutsanangurirwa kuti zvakafamba sei. Kuti zvisvike pazviri chi? Zviri. Ndiko kuti mudi muzive. Kuita mukoma mucha zvakanaka, asi kuita mukoma mucha zvakashata futi.
because dambudziko rese remusha rese rinouya pauri kerako. Saka izvi ndimi baba. Saka matambudziko ese ayo ngenyu bambo. Chitobatsirai wana kuti matambudziko aite sei agadzirika. Chitaurai nemukomana kana muine wamwinaye handizvo. Kana muine wamwinaye kwamuda kuenda muenda sechi hapana anofanira kusara. Muruzwa bambo. Movha manobatsirwa ipapo motaurirwa zvida kuitwa zvoitwa movha maita. Mazuva ano hakusisina ba nyaya yekuti ngozi inoripwa nemunhu. Hakusisina ba. Ngozi iyo yakufanira kutotaurwa nayo iyo kuti wona shamwari mutemo wenyika hauchabvumidzi. Chitaura ndipei mombe 20 ngani zvinozada zamakumi zamana zvinozaziya zanyaya zaramba zanyaya zaramba zanyaya zvinozakwira zahasha hanzi kana muri kuramba nyaya mombe dzangu dzinoramba dzichikwira. Asi kana mukabvuma nyaya yenyu tobva tapedzerana toita zvekuti tsitsi kuenda tsitsi haachaendi kwakudiwa chii kwakudiwa mombe. Saka chiendai morongerwe kuti zvinhu zvinochifambisa sei. Endai kwamakamboenda kekutanga kwamakaenda koripa yekutanga. Kosei musi kudzoka ikoko kuti muripe futi yechi2. Uyo rapo ngaakubatsirei. Akupei gwara uyo muinaye uyo. Endai mogara naye pasi uyo. Haisi nganga bawe mupostori ndeye chechi. Akutaurirei kuti toita sei. Moita moenda mberi. Kana musikadi motsvaga asi tsvagai muri mhuri yese. Kutsitika siyana nenyaya yekutsitika nekukandirana. Gadzirisai chi problem. Handizvo gadzirisai problem. Saka imi mushamani anzani endai nevanhu avo ndinozwa decision yacho towirana kuti kudii. Kana wati tiwape chiremba towapa chiremba. Kana wati wane wavo chiremba wobva kuti toda kuti wabve panapa unditaura kuti wada kuenda kuwiford uta sei. Toda kuti mwana waite sei. Toda kuti mwana aite right uyu. Toda kuti mwana aite right uyu. Changamire. Yes. Ndandinochikumbira. Yes. Pandau iyoyi. Kubatsirwa kuti muri batsirike. Ichokwadi. Anofanirwa kusunungurwa mwana. Asi chikumbiro chanandiri kukumbirawo ndechekuti ava wanobata wanotenderwa inini neshoko randakatenda. Izwai bambo. Izwai bambo. Endai munonzwe zvitawo bambo. Hatikuda izobhozi uyo munhu arikuti haisinganga bai. Mazwa bambo. Uyo haisinganga bai. Postori. Bambo endai hamuchaiwiba. Hamuchaiwiba bambo. Right, next case.